Zimbabwe, Nasirari, Until Mutoko, Mutoko, Arakuzita, Nonze, Nesham. Arari Chatogeresh. Arara Mutuonego, Oka Zimbabwe, Sikana, Taranguzita, Nonze, Pambana, Sokostina, Oti. Kuhlangana njalo ngelinye ilanga silokhu sisemthoko phela thina ndiyakuthi siyakholisa elakugama ngothando ukuthi mnyama wamina usomuntu ojabule kuthamba lema ibona kuthamba izithithi kangakala yini sekuonera nasi asikhathisa imali Postora nasi takuta waka kashira nzvimbo imaridzi tinokutsvaga vanokurira vachikwadza chitona chiri kurira rekaiti wanekana kuti tikuratidze vachinetsa tikupei nhoroondo yechikwadza chacho kuti yakamira sei This is subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Kunyemwerera pachiso chako ndicho chisuwo chemoyo wangu mudiwa hapana chimwe chandinoda kunyemwerera pachiso chako ndicho chisuwo chemoyo wangu mudiwa hapana chimwe chandinoda kubva zuva richibuda richinonyura zvekare ndinogara ufunga ndingaita ndikufadze mudiwa
wote moyo wangu mbiwa hapana chimwe cha ndinoda kunyemerera pachiso chako ndicho chizuwo chemoyo wangu mbiwa hapana chimwe cha ndinoda kubva zuva richibuda richinonyura zvekare ndinogarovunga ndingaita sei ndikufadze mudiwa tokumbira kuna samate zvandinofunga zvibatike zvandinoronga zviendeke tichironga ramangwana totokumbira kuna samate zvandinofunga zvibatike zvandinoronga zviendeke tichironga ramangwana kubva zuva richibuda richinonyura zvekare ndinogarofunga ndingaita sei ndikufadze mudiwa
Murume mkuru otora kapadze onange msango kuchera mshonga kusundira mambepo mwana uye. Murume mkuru otora kapadza onange msango kuchera mshonga kusundira mambepo mwana uye. Mukadzi mkuru nande kunanga opiwa tuhari tuzere ropa odeketera zita remwana uye. Amunyareseko amushonene amunyareseko amushonene. Makasimba ere muri Zimbabwe zita ndonzi Dhumi Matombo Anokosha ndiro zita rangu. Ndinotungamirira chikwata chinonzi Nice and Cool Band chiri based muno MAMUTOKO. But kana tiri based kwa Mutoko aziroti tinongoridza kwa Mutoko tinoda kuuya chiro kwa Harare chiro kupi tinosvika. Chikwata chedu chakamira chakadai so. Muchikwata 38 mune mukadzi wani anonzi Millicent Shoko anonzi Tete Ndimba kana tiri pabasa. Nasi muna kumuona zvenyu pachivhitivhiti ani kwaamboenda akakabatikana. Koita vakomana vandinoshanda navo vanoitwa Thomas Liwayo, Richard Munenga, Prince, Gift Kuyeri. Koita anonzi Madara Boys nasi ana kubatikira panzvimbo. Anonzi Madara Boys anonzi Kennedy Nyamkapa, wani munhu mukuru mubhenda akazvagwa 1952. Mangoita munyama muZimbabwe muchamuona. Mangoita munyama muZimbabwe but mukaenda pa YouTube mukanotitarisa Dhumi Matombo Anokosha munoona mashows edu ipapo munoona varipo. Pana Adbel aripo wandanda Syria neni wacho Dhumi Matombo Anokosha. Matima ambotsikisa ere mimanzi enyu parinasi? Takatsikisa one album rinonzi Yambiro. Rine masongs akaita sana Hasha Muenzi muno munharaunda matiri ndo yandakaona yakati tambirwe nevanhu. Kubva kwaita ani wake, kubva kwaita inonzi Yambiro yacho. Akawanda masong acho ndobva tazongoita masingle nonga 4. Album redu ine 6 songs. Munonyanya kuimba nezvechi panzira dzenyu? Inini handingatauri but kubva kuvanhu vanotaura kuti tiri masocial commentator. Hakuna mucha usina zvao tinozviziva makagumbuka daima tora moyo chete yagona kutarisana mangwana. Hakuna mucha usina zvao tinozviziva makagumbuka daima tora moyo chete yagona kutarisana mangwana.
Ashamuyenzika nidzinoneka varume dzidzai kuzvidzora ashamuyenzika nidzinoneka varume dzidzai kuzvidzora ashamuyenzika nidzinoneka varume dzidzai kuzvidzora ashamuyenzi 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 dzidzai kuzvidzora but nandizive kuti ndo zvandiri here zvinototaura ndamboona mambotirovera museve musambo wenyu munouti chii? ndaona muri kurwaya sort of jazz museve zvakangosangana sangana. isusu tino mixture music saka tikati tiri vejazz tingazvinyepera, tikati tiri vesungura tingazvinyepera, tikati tiri verege tingazvinyepera. Tinongogadzira music from different genres, asi initially isusu semabhendi tinofarira jazz tese, but kwatiri located ukatanga kuridza jazz vanhu vanotokubvunza kuti muchiri kuchuna magitari here hamusati matanga kuridza vanotomboda kungoti mutombovadzanira chaiko chaiko. Saka takaona kuti tinomixa tikaisa jazz tikaisa dzinobatanidza dzinoti mhanye idzi kuitira kuti tikepshe munhu wese anenge aripo akwanise kuentertaineka, because tikarova jazz chaicho yatinoda tofuterera vanhu vakaita sana Elclu, vana Jimmy Lulu, vana George Benson. Saka vanhu vatoteerera isu tikavaridza kuno ukwako konzi vari kuita sikwa
ndangariro dzemusi wechidzidzo hadzibudi mupfungwa dzangu tichagara tese hazvibudi muhana yangu murugare mukufara hazvibudi mupfungwa dzangu ndati ndiyetete ndiye muridzi wemwoyo rudoro raviri vemakuwa vashaikwe kuparadza rudoro raviri tiyaungwarire vemakuwa vashaikwe. Mune zvitsva here zvimwe zvamatigadzirira apart from album yamataura nezvayo? Ya zvitsva zviripo zvakawanda chaizvo, zvakawanda zvisingaite, but pari zvino challenge iri kuitika kuno kune music yatoridza kwatiri hakuna studio iri kunyanya kuconcentrate magitari. Vanhu vari kumastudios ndesimdanzo, saka kuti usvike negitari uzomudza kuti chandoda kuti jeki rangu riti zvakati, ndoda kuti zvifambe neapa neapa, anokudza kuti shamwari gara muridhimu iri, shamwari undipe upinde tidini tiende. So nemukomana unonzi Thomas tiri kuita studio kuti tikwanise kuzvirekodha tiri kunoku, then tozoendawo kune mamwe maprofessional ari pamusoro pedu kuHarare neproject yedu tokwanisa kuita. Saka so far we are working on single track riri kuuya ipapa before Christmas zvine zvatoita. Muno MAMUTOKO mune zvimwe zvikwata here zvakawanda kana kuti ndimi mega murimo? Zvikwata zvirimo MAMUTOKO, zvirimo MAMUTOKO zvikwata. Kune pitching afro, kune triple stars iri kutabudirira, koitawo vamwe ma-individual mazimdanzo akawanda aripo zvokuti tiri kuona zvakare PA system yenyu inoratidza kuti muchiri kukakama. Hamuna here mabusinessmen ekuti wanombotiwo wapfanha dai izvi? Ya mabusinessmen ariko anotiona. Machaina atiri kuona akazara muno aya, imbutauraiwo kana vakubatsirei? Mukoma kutaura nemachaina ka tinoda kutaura, but vakasvika vakati shincha ndinozovapindura nchiti unotsvaga anonzwisa kwaudza kuti tiri chikwata chemuno mamugere tibatsireiwo. Ya hanzina sokosi anondidedza tina kutaura chokwadi hedu hatina watamboti tafambira sofa inenge pamabusinessmen kunoti tinoti tokumbirawo help hatina. Saka tikati havabetseri vamwe tinganyepa, because isusu yes help tinoida, but meno kuti takangokurawo tichingodzidziwa kuti shanda nezvauinazvo kusvikira unosvika chete, asi kana help yauya hatiirambi. Pari zvino PA system yamaona it's just for setup pano pahotel panyamakwere. PA system hombe itoripo, motikari kutofambisa itoripo, kana maona kombi yataya nayo zvokuti kana mukatidedza chero kupi, chero kwamurambinda, chero kumasvingo, chero kupi, tinongobisa PA system yedu motikari totouya totorowa. Haisati yakura zvayo zvokudaro, but we are working hard tichigadzira tichienda kusvikira zvanaka. Kana pane ationawo anoona kuti uyu tovagamuchira nemaoko maviri, but kuzovavinga manje vanogona kuzokudhaivheta, kuzokuridzisa zvimwe zvaunenge usingadi kuridza. Sesusu gurupu redu yaprincipled kuti tinoridza zvinhu zvinoteerereka pane vabereki, tinoridza zvinhu zvinoteerereka nemunhu wese. Saka munhu akauya tikaitawo kunotsvaka akatiti ndoda kuti muchiimba zvinyadzi, toramba sei isusu taombera? Hatikwanisi. Saka kana munhu aonawo nzira yatiri kufamba akafarira zvatiri kuita akauya, tofara chaizvo, kumira nomusoro chaiko. Bendi renyu rane nguva yakareba sei? Bendi redu muno MAMUTOKO takatanga 2016, ndo mandakatanga kuita bendi muno MAMUTOKO 2016,
but takazombomiswa necovid saka makore watumboma minus ndonga makore mairi. Alright, saka tingati makangotanga muri chikwata ka1 kana kuti ndiwe wakatanga wako ukabva wazotsvaga vamwe kuti mubatane? Zvakaitika zvokuti ndini founding member, saka ndakatanga ndichiplaya ndiri 1 ndichitsvaka vamwe. Kana makandiona nezuro ndaiplaya one man band, ndokwanisa kuplaya jazz ndiri 1 nchiro acoustic tichiita. Saka nevamwe uchizomubvunza sha unozvifarira here izvi, oti ini ndakasununguka zvadaimbotaura zvayo kuti vanofarira kufamba nzira yatiri kufamba ndo vatinofamba navo. Nditichi uya vachiuya 1 zvoni ndingagona kurondedzera mawiri avo akauya mawiri akasiyana. Kana muchigona kungotamba chete hani maona mukomana tinomuimba. Alright, ko tingati ndanzwa muchiti muchazopedzisira masvika kana kuHarare kune vakuru vacho, pane here vamamboti mambosangana nawo maartist makuru kana kuti ndeupi muartist wamunoyemura wekuti chero zvikanzi nhasi ndo wamunoshuwire kusangana naye? Mubvunzo wamandibvunza inini semunhu anorodza magitari wakandiomera zvisingaiti, because inini I want to meet all of them. Because kana ndikakuti ndikutsanangurire kuti uyu ndomudira chakati, uyu ndomudira chakati, uyu ndomudira chakati, ndogona kuvawadzira vese ndikuudzai kuti uyu ndomudira anoita nezvezvakati akati. For example, kuna madzibaba Nicholas Zakaria, I don't know how he managed to sing gospel in the beer garden. Mchinda uyu anotorova sungura yake, magitari ndiye sungura, asi ari kuimba gospel, asi vanhu vari kufara mubhawa. Ndoshamisika futi kuti kose akadzidza sei gitari achiridza na left. Ndakamboona imwe program yamaimubvunza, ndaisara ndichizvibvunza mubvunzo kuti ko vanhu vanodi kumbotidana tikanyatsobvunzana kuti makadzidza sei gitari muchiridza na left. Kuna iye, kuna Makingwazi, kuna vanonzanu Alan Chimbeto vanodza na left. Vanhu vakadzidza sei gitari iri nemaomera rakaita tichiridza na right. So ndichida kutosangana nawo ndivabvunze all those questions. Ndenda kusangana namaskiri ndimubvunze kuti kwa mastori ako iwo aunotora unyazobva nawo kupi, because mastori akanyora kubva isu tichikura, akaimba vana Tanyaradzo, akaimba vanani vana Medhemombeshora, vana Tambudza. Shut up, this guy is creative. Saka mukanditi ndinongedze artist 1 mune mandiomesera, because ndovada vese ende vese ndine mubvunzo yavo zvokuti dai ndaigona kusvika ndisangana navo taividza zuva everyday ndichivabvunza vese. Alright, imi munoyera chii? Inini ndinoyera shumba, but shumba yedu haisati yawandirwa, inonzi cinnamon. Saka shumba dzinotoimbawo dzinongodzova dzirimo imomo. Shumba yedu inonzi cinnamon, ichine vanhu vashoma vanoiziva, vakanzwa kuti cinnamon muchava vachinditsvaka. Saka tingati zvekuimba izvi makatanga kumba kana kuti kupi kumuri kwenyu kune vanoita zvekuimba here izvo? Vanoita zvekuimba vakawanda chaizvo, but unfortunately havasi popular, vangofanana nini vemumhuri vacho vakawanda. Saka makaroora here? Yeah. Because ndine hama yangu inonzi Shaika, iye yega mawani chaiye. Alright, so mati mune 1 mukadzi? Yeah, ndine 1. Alright, saka pari zvino kunoku kukado kunonzi kwa Mutoko amusati mamboita kana any collaborations nevanhu vari kunoku? Yeah, munoma handisati tamboita makolabo nemunhu. Ayaya munguka. Unoona kufaya noashe huko. Unoona kayoga. Tiri pano paMutoko ka. Panya makwere roja ba. Ndinofana wangu ka. Unotamba unonzi matombo, unoriza magitari so. Sikunyezo unoona ka huko. Utikirike bete kata. Mbona unochipoko. But panjo ngara ngati mfana wewe uya kuno umboro wasingamuziva. Ndiwewe. Unoona matombo ka. Mukufara ka muupenyu. Usiyazofa kaita zvinhu muupenyu ka. Iwewe ka unoita munyama. Ende munyama ka uri nani so uri kanyama kumberi. Unoita munyeve kana musine. Usina kana nikanyama zvako so. Saka unoona ka
vakazhinji kuti babashero havazi kuburisa aiwa tiri kuuya nazo tiri kubika tichiyo Muteko nazo so unoonaka uchiita uchiuya mabvunzo vachisekerera so ndinoonga tauya takadai so pana vamwe vasipo unoona vamwe vacho vasipo tinana havakawanda vasipo panapa tiite ndimba nemumwe madhara boys anouridza best guitar tiida ndichitambirana so saka muri kuona nhasi uno wotiri masimenti makao wauya vanapa unoona mufana uyu unoridza gitare zvinoenda kurefu patakaenda kudubai uku kao ndakaona kuti mufana uyu ukasara uyu teibva nemari kudubai uku musi wa 26 ka tinenge tiri pano panyamakwere roji tichiita zvidombidombi zvedu ende vakomana musazodena vanhu uno kana dai ka mutize iwewe ka musiya vachibhigwa so iwe tiza neupenyu hwako ka uye sara chibhigwa ka iwe tiza neupenyu bhusi unoshatirwa so ka unonga chidhina so kirikipem surumuka handiona nyaya yacho peyasvika ka saka ndinonga kuti aya kufara vanhu vamwari we ungava munyewena woza mutaburera tomboti panasika rega toisa ipi yacho sheti ya hero wona maoko mudenga jo sheti ya vari kuti sheti yakaokoka wakomana waenza muri kuridza yakaidzi zinodambuka wakomana ona mwaenda kunosunga gitaro wayadambuka ka uchitauke kudai ukati komuderezo iite siku kirikikukomana ayaya kufara kuonana kudai soko nyama nomwe zvichiri pamwepo. Isusu machallenji atosangana nawo ka ndonga imwe nhasi ndo yamasova yeexposure kuti kwatiri kunouya mabig artist kunouya vamwe vanhu but you try to interact with them unoda kusvika uite seka but pamwe pacho hapasvikiki pane ndimba rimwe rokuti hembe inoita kuvhita so uzama kuti mukoma wangu ndoita zvokuimba nokuudza kuti imi pamunoimba makambotara tichisvikapo takabvunzwa mubvunzo iyoyo kakawanda nemwewo ndimba yeumwewo muimbi mukuru hatizomutauri zvedu but takatosvikawo kanzi imi munoita zvokuimba zvasingaite uchiti ukamuona nomupukuta bvunzo saka exposure chinhu rutira kuti exposure ndo chinhu chinoti tinetseke kuvanhu zviri nani kuti zvinhu zvatinoimba toshuvira kuti zvinhu zvatoimba isi zvisvike kuvanhu kana zvasvika kuvanhu handiti vanhu vozodecide kuti chinonakidza here kana chinobhowa asi vadini vachinzwa zvino manje kuti vachinzwe manje pakaipa. Alright. Okay, so far mune here zuva ramunoti iri zuva iri handife ndakarikanganwa ringava rinonakidza kana kuti rinenge rakakusuwisai muri music industry? Zuva riripo rimwe gore takati tindaonoridza kunzi kutiri kumasvingo mazuva anda ndichiri kugara kumasvingo takanoridza takati tasvika ikoko taenda kunoridza kune mamwa takati taenda kune mamwa kunoridza kuyo paine rimwe group ranga ririwo rakabatawo nguva iyoyo mumasvingo saka isusu taiwo nechikwatawo chedu chaiwo chingondombandombawo sezvo ndobva tanzi handei vakatoti approach vakati taida kuenda this group but imimi chidi chahandei monotiketenderesa tozoridza yanga iri independent ivo ndobva vafanira kutungamira ndobva vasvika pairidzirwa pacho vanhu masikati ndobva vatisana nharura ngatisaridzira vanhu mahara because manhero havazodini havazopinde then anga ari leader wethat group ndobva atanga kuplaya akati aiwa vanhu vari kunakirwa vanhu ngavanakirwa then ndobva vaplayera vanhu mahara masikati ese zuva rakunonyura ndobva vati vanhu chibudai tidii mubhadhari saka vanhu vanzi chibudai mubhadhari paipai vanhu vakabva vabuda vanhu vaudzoka vakati tobhadhareko zvinhu zvataona isu patasvikawo paipai takuti tichitanga kuridza hamusina vanhu takaridza vakomana 2 dai ndaiziva mazita avo ka ndaigona kumbovapa mari
Ndakaridzira vakomana 2 vanga varimo. Mukuru webhendi riya hombe riya ranga ratanga kuridza. Zvakanzi imimi ndima tichaisa. Akatituka kubva kune mamwe kana vanoziva kumasvingo. Ini ndaigara kumucheke D. Then ndakaburukira papoli paroad paper. Ndashaudwa kubva kune mamwe akati hazvina ndipedzise netsoka. Saka birthday iroro ka. Ndakabva ndaziva kuti kana tisina kunyatsowirirana zvine matems akanaka handiwi ikoko. Zuva iroro handiri kangangu zvokuti ndoshuvira kuti one day tichangoenda kune mamwe kuti mboridzira vanhu vamahara. Ndozuva randisingakangangu mumagitari. Makanzwa ka goodbye my friends. Shumba tichiri kuimba. All right, imba yenyu soko. Ndo chipo chamusina ndozviziva. Ini ndakuenda kubasa kwangu. Iwe magi we mkaranga. Iwe soko iwe mkaranga. Adada left. Shumba hii. Isi mkaranga. Shumba isi mkaranga. Hongo kamure Zimbabwe. Ndicho chirongwa chatanga tinacho zuva ranhasi tiri munzvimbo yeMabuja kwaMutoko kuTokyo. Yebo mule Zimbabwe ilophela uhlelo akade silalo namhlanje siseMutoko ngale. Azi chimbomira indi kunyephe. Ndozvaida nyatsobata anzi mira indi kunyepe ndafunzwa kuti vari kuda kuti nyebera ivo vachiti mira indi kuudzei. Mira indi kutaurirei. Ndikuziva kuti titori nehama dziri kutsva kwadzirizve especially vari mhiri tiri kukuzivai. Mune Zimbabwe anga ari mafaro edu kutandara nemi zuva ranhasi. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Ndabva ndafunga tezvara vangu pachitungwiza. Vakarwa goodbye my friends. Makadini baba? Takaba kambo? Ana mofu. Mandomberera ka.
ndotwari ndotamba ndiri behind. Oh. Asi mukandiwanikidza. Ibva henyu soko hamuzvikwanisi izvi. Akati vane matumbu havagone kutamba ndiani. Pakuzochinja makumbo apo ndo panozondiomera. Iwe. Oh.